Makoni. We are here, we are gathered for the launch day for Tree4ED. Tree4ED is total rural economic empowerment. We are expecting every household to plant a tree. The theme of this year is Muunga. We are running under the theme Muunga tree. A Muunga tree is found even in the bush. Chimuti chatogona kuti chimuti chisina basa, but chine basa. Chinokwanisa kuti mbudzi dzinodya, dzinofura, mombe dzinokwanisa kutofura. Chinokwanisa kubatsira for security reasons. Muunga tree unogona kuresista. Even drought hauna basa nenzvimbo, unogona kudyarika pese, unogona kutoita something. Tree4ED tiri kuti isusu muti upenyu. Muti unopa upenyu kune ma-living plants, kune ma-living animals, unopa upenyu kuma-living people, vanhu mweya chaiwo kutofema unobva kumuti. So tiri kuti muti ngaukosheswe. Tiri kuti munhu wese anofanira kumhanya nechimuti, nyika yese inofanira kuzara evergreen, and we are trying to achieve kuti munhu wese vechidiki, whether vakadzidza vasina, vane madegree vasina, munhu wese akangodzidza kuti muti unosimwa, because we are seeing kuti people of nowadays vazhinji vakungoti muti unotemwa oenda unoputisa fodya. Asi isusu we are expecting kuti nyika inofanira kugara iri evergreen, zvoratidza kuti upenyu hweZimbabwe hwaenderera mberi. Tree4ED, it is an affiliation yaka-affiliatwa kumusangano yaka-affiliatwa through the government yeZimbabwe inotungamirirwa naHis Excellency Dr. E.D. Mnangagwa. So takatarisira kuti this launch is focusing nekusimwa kwemiti, raising up yemiti, vanhu vakutodyara miti, vachimeresa miti, vachinobatsira kuti dzinosimwa. Miti dzinofanira kusimwa kunharaunda, dzinofanira kusimwa kumadistrict, dzinofanira kusimwa even at provincial level. Miti idzi dzirikutarisirwa zvakare kunospreada kusvika kuma-grassroots. The same trees tikutarisira kuti kudombo rutenhera kuri kunoitwa our national day tomorrow. We are going to give some of the trees dzachaendesa ikoko dzinobatsira kuti seManicaland province to achieve the goal yegreen. So we are saying everything should go green. Pese patitori panofanira kunge paine green. Saka chimuti tiri kuti ngachiende mberi, munhu wese ngaasime muti. My name is Marizani Phyllis. I'm the administrator, secretary for administrator provincial office for Tree4ED. The organization actually basically it's about empowering the raw community, total raw economic empowerment of the raw community. But we are saying that without life, there will be no one. So we are going to start with planting trees, because we all know that trees give us life. So we are going to start from the basic unit, which is the household unit, and we want to start by planting trees. Trees, exotic, indigenous trees, and even fruit trees, depending with the capacity of the household. That is where we want to start from, but we are actually not going to end there. We are looking at actually empowering the raw community. We thought that they're a bit marginalized. Things that are being done in the urban areas, but the raw community seems to being left out. But we also want to come in with the mantra, no one should be left behind. So we want to include everyone, even those in the raw communities. So we are going to start from there, empowering the people, starting with planting of trees, because there's been a lot of destruction on our trees, and we want to be responsible for our own environment.